Tiri kusangana zvakare namudzidzisi Danga muchirongwa Ngatidzidzei ChiShona chamandorokwati. Rwendo runo tiri kumbotatsurana nenyaya yemakala. Munoimba tose takabata chikonzero chakaita kuti makala aonekwe sechinhu chakanaka muzvikoro. Muchikamu chino tinoenderera mberi tichitarisa mafambisirwo anoitwa makala kubva kubazi rezvedzidzo dzamara apinda mumaoko emwana nekuzopedzisira asvika kuzimsek uko kunofanirwa kusvika goho racho atinoti mamakisi acho. Toda kuziva kuti iro kala iri rinotagura uremu hunokwana zvikamu 30 kubva 100 yatinoti 30% pabvunzo regwaro rechinomwe. Zvinoreva izvo kuti hatichawana vana vanonyanyokundikana zvekushaya chibodzwa kuti agozowana mayuniti mapfumbamwe pachidzidzo chega chega. Kala rinomusimudzirawo kusvika pane chimwe chidanho. Muzvidzidzo zvedu muzvikoro chaizvo, makala anorongwa achibata early childhood learning, kuya kwatinoti kuma-ECD kunoitwa vana tuduku. Haringotangiri pagrade 6 kana pagrade 7 kala, asi rinotobatawo urongwa hwevana kubvira kuearly childhood learning, rouya kuprimary education kune vati kurei vaya majunior vakutangirawo magrade 3, grade 4, grade 5, grade 6, grade 7 rinobata ikoko. Vatinoti vana vechikoro chati samhukei, kusvika kusecondary education chinova chikoro chevabve zera kumusoro uko. Kala rinobata kwese. Kune mhando dzakawanda dzinogona kushandiswa mukuita basa iri zvichienderana neugo neutesvo hwemwana. Rangarirai kuti ndakataura muchikamu chakapfuura kuti vana vese havatarisirwi kunge vachigona zvakafanana. Vane zvimwe pavanogonawo, vane pavanokundikanawo, vamwe vanogona zvemaoko, vamwe vanogona vachishandisa pfungwa dzavo nekunyora. Nokudaro panotariswa pakasiyana siyana pozosvika pekuti mwana agokwana kusvika pamwero nechikero chake. Panotarisirwa unyanzvi hwemwana yatingati competence muchirungu mukuita makala. Hatingoiti chero makala. Mukaona makala kuti rizopiwa panotanga patariswa dambudziko rinenge riri panzvimbo. Tariswa dambudziko riri panzvimbo, totariswa kuti mubumbiro medu makamira sei, bumbiro rezvedzidzo yatinoti syllabus, bumbiro rozotikuritsira kuti toita sei pakusarudza kala, mudzidzisi ozosarudza kala rake zvichienderana nezviri musyllabus zviri kudzidzwa nevana. Unyanzvi hunotarisirwa kubuda nekuda kwekala ndehwekugadzirisa matambudziko yatinoti problem solving, kufunga kwakadzama critical thinking, utungamiriri nekutaura muchinzwanana leadership and communication skills, kushanda pamwe chete cooperative and associative learning, kubata zvadzidziswa kundopaya patakataura zvecognitive domain muchikamu chapfuura kuti tofanira kubata zvadzidzo, pfungwa dzinobata pakasiyana siyana. Totarisira kuti level recognitive domain remwana uyu rasvika papi, kugona kuverenga nhamba, kuzvininipisa uye kurongeka. Kuti kala rinzi raitwa rinofanirwa kuonekwa nezvinotevera. Kuti izvi zvinzwisisike tichapota tichikanda nechirungu mukati nekuti zvimwe zvacho kunyatsozvitsanangudza muchishona zvinogona kunetsa. Asi tikakanda tichibatanidza tinogona kubuda nechiro chimwe chete pamwe chete isusu vadzidzisi, varairidzi, vadzidzi, vabereki nevese vachabata bepa ratiri kutaura nezvaro zuva ranhasi. Chidzidzo chichasarudzwa kubva mune zviri mubumbiro redzidzo yatinoti syllabus. Ndo muchasarudzwa chidzidzo chiri kutorwa. Kungava kumasvomo vanotanga vatarisa kuti syllabus pagrade 6 iri kuti chii, votora ekala kubva imomo. Kungava urongwa hwemashapes, votarisa kuti pamashapes at grade 6 tiri kutarisei, ndekupi kune challenge kuvana, kune dambudziko kuvana ndekupi. Naizvozvo ndopanonotorwa kala redu rochitorwa rakanangana nezviri mubumbiro pamusoro unoti mameasures tichitarisana nemashapes. Zvinozopatsanurwa kuti zviitwe mukotoro sezvikamu. Chikamu chekutanga chinenge chichinzi learning area activity component A. Learning area activity component A. Chechipiri chonzi learning area activity component B, kozoti learning area activity component C. Vana vanozotarisirwa kuita inonzi project
kubva mubandiko ravanoda kubva mumabandiko mana anoti masciences, humanities, arts nezvemutauro. Saka nyaya iri pabva ndeyekuti mudzidzisi asati apa vana kala anotarisa zviri musilabhasi, anotarisa zviri mubumbiro, oona iye kuti pari kunyanyotendererwa nevana nekutambudzika nevana ndepapi, otsvaga dambudziko rekupfunzunura kutambudzika kwevana ikokoko. Kungava kunge kuri kushora, panoda kutaurwa nezvenyaya yemudziyo yaishandiswa kare. Vana vemazuva ano havachazivi nezvemudziyo yaishandiswa kare. Nekudaro mudzidzisi anotenderera ipapapo, opa vana kala rakanaka nekuti vana vaite tsvagurudzo yekuziva kuti midziyo yaishandiswa pakupepeta ndeipi, midziyo yaishandiswa pakutakura zvinhu kubva kumunda ndeipi, midziyo yaishandiswa nevakuru vari pamabira ndeipi, midziyo inoshandiswa kana kuti nen'anga ndeipi. Zvese izvozvo vana vashanda vachinoita tsvagurudzo. Vari kunozviwana pai? Vachashandisa mahindaneti, vachashandisa chii? Ngavazviburitse kuti inini ruzivo ndakariwana kubva kuna soro jena, ruzivo ndakariwana kubva paindaneti, ndakagugula ruzivo ndakariwana kubva mubhuku rakati zoratidzwa, paitwa mufananidzo, paitwa zvimwe zvese zvakada kuitwa zvoratidza kuti mwana uyu akaita kala rake nemazvo. Makala aya anoitwa akati koto rekutanga mugaro rechitanhatu kusvika vaita koto rechipiri neyechitatu pagiredi 6 apa panotangira kuti zimusekiti mwana akunyora green kala rake. Vanozopedzera mugaro rechinomwe pavanoita mukoto rekutanga neyechipiri. Saka zvoreva kuti vana vedu vakaita makala avo zvakanaka pakoto rekutanga pagiredi 6, koto rechipiri pagiredi 6, koto rechitatu pagiredi 6, dambudziko ravo raashoma. Pavanonobatira gwaro rechinomwe yatinoti giredi 7, basa ravo rava nyore, vakungoendera mberi vachibata pano nepapo kuti zvinhu zvavo zviendeke. Kuti makala aya agova nemutsigo anofanirwa kutanga nekuonekwa nekugadziriswa nemudzidzisi, oenda pacluster, opinda padistrict, ozopedzisira paprovince. Mukuita makala aya tine zvikwanisiro zvinotarisirwa kuti tinge tichishandisa. Tine magwaro anoratidza makwenyerwo yatinoti marking guide yatinenge takaisa pakala ipapo, kouya pepa regoho patinozoisa zvibodzwa zvawanikwa nemwana zvichienderana netsvagurudzo yake yaita. Izvi zvikwanisiro zvinosungirwa kuchengetwa nemudzidzisi nemutevedzeri wemukuru wechikoro, ari mapepa kana munharembozha, both hard and soft copies. Zvoda kuti mudzidzisi nadeputy head pachikoro ndovanotarisirwa kuona kuti zvinhu zvemwana izvi zvakachengeteka, kuitira kuti kana vezimuseke vachiuya vachida kuona zvinhu izvozvo vanozviwana zviripo. Basa rakaitwa nevana rinochengetwa pachikoro. Goho revana atinoti makala marks anofanirwa kuendeswa kuzimuseke paanodiwa. Vezimuseke vanotaura mazuva avanoda kuti goho ritumirwe kwavari. Makala asati apiwa goho rekupedzisira, panouya vapepeti vanozopa mwana goho rakafanira atinoti mamoderators. Vapepeti ava vane zvinhu zvavanotarisira kuwana zviripo pabasa remwana kuti vagogona kupawo goho rakanaka. Zvikwanisiro izvozvo zvinodiwa nevapepeti, tinoda kuzvitaura zvizere muzvikamu zvinotevera. Ndinoda kuti patinoenda mberi nekala redu, kozvinezvi tichimbotarisa muenzaniso wekala rimwe chete, totora kala rimwe chete, toritaura nezvaro, toona kuti taifanira kunge tichirifamba sei pagiredi 6, taifanira kunge tichirifamba sei pagiredi 7, tinofanira kutsvaga zvipi kuti kala redu rinzi raendeka. Toda kuzotora topa muenzaniso wekala chairo, totaura nezvaro kuti kala gaidhi yedu yakamira sei, kala remwana riri kufamba sei, marking guide yedu yakamira sei, marking schedule yedu yakamira sei. Then toziva kuti tapedza nezvekala iroro, tokwanisa kuti vanokwanisa kutevedzera vagotevedzera, zvigotiitira nyore pakuita makala edu. Ndinovimba tichasangana zvakanaka muchikamu chinoteera, apo tiri kuda kuzoongorora kala. Tinotogona kutsvaga kala rekuchishona, togona bhozi tine mapato mana atofanira kutarisa: masciences, mahumanities, arts nezvemutauro.
naizvozvo tinongosadza rimwe chete toriburitsa totaura nezvaro totumira totenda tenda